baba. Kunazokadala. It's not fair. No. Okay. Oh, it's okay. Guys, ndakuudzai chokwadi. Mira. Okay, guys, mira nditaure. Okay, guys, mira, guys. It was my chocolate, guys. No, Mira. Baby, don't do that. Mira, nditaure. Ndautaura. Ndibaba arutaura. Okay. Right. Guys, kamurora kenyu kanonyima ende kanonyima futi. Ndimi muchakatengera chocolate. I will never buy a chocolate again. So guys, takatichita skit. Mira, previous skit rataita riri pazasa. Tarisai skit riri pasi. Skit iroro taita nema chocolate nema flowers. Handiti Kiki ane ma chocolates ake. Takatoenda kunotenga ma chocolates eskit. Asiri ake eskit I ane ake kudhara. Tena unotenga ma chocolate eskit paya ndobva tatagaitite skit nasi. Mira, you know what guys? Mira. Okay. Mira. Ndobva takuita skit zvikanzi saka skit inofanira kuzodya chocolate. Like kana maona skit muzanda cha chocolate. Inofanira kuzodya chocolate. Angati kunditanzi aufanira kudya chocolate yoyo unofanira kuisa muhomwe so that zvinongoresa kuti wadya but unenge usina kudya. Guys, andambodya chocolate muchindiona ipo paya. Ndatora chocolate ndikaisa muhomwe and angasiri kuziva ndinawo haasi kuziva kuti nandichirekodha video. I want to show you the video. Ndoda kukuratidza video iri pana. Ndoda kukuratidza video achindirambidza kudya machocolates and also ndichimudzosera chocolate yake yandandatora muchipepa. Andirambidza ndanda kutsengawo zvimwe zvinhuwo zvako utsengeso chirabha. Ndichifanira kudya chocolate yemachokwadi kuti zvibude. Iye kwakunditi zvinanotsenga something chocolate yangu isa muhomwe and ndoda kuti muone video yacho chimupa chocolate yacho andina kana chandadya. Anonyima musikana anonyima. I will never buy a chocolate again. Mutomutengera imimi because chocolate yanga isiri yake yanga iri yeskit. Wona video here. So chocolate yacho ndonoidla. Reidla ndovhura leo. Ringazoonekwa kuti yadliwa. No, unoigorobwesa muhomwe sachocolate. Bibi handitukuita here saka ndoregere kudla. Ndokudla. Inoite yekuruma dai. Ora unongori makadai yero. One anoda tuma bhazi anga pamusoro. Ndinoona kuti yadliwa like ezikudliwa dliwa. That's why ndati kana zviri izvozvo unongoigurako pahafu bwesa muhomwe. Ngora. I want my chocolate, baby. I want my chocolate. Sorry. Do you feel? And the house is so housing. And the flowers are just on the kids. Sabi boy, chocolate yangu shikapa. Okay, it's fine. Okay, it's fine. Oh, chocolate yako. Thank you.